Ndinotenda mhuri yeZimbabwe nechinamato chedu chatiri kunamata chatakapuwa naMwari wedu iye muridzi wepasi nedenga, ane tsitsi dzekutipa mvura, chekudya, chekumwa, chekupfeka. Ndiye Mwari wedu. Ndiye akatipa vakuru vagere pachigaro, akavatidzidzisa kuti gore ratasungwa 2014 muna Mei, takadzidziswa naMwari kuti ndine nzvimbo yandichaenda nemi, ndiko kwakagara murume akagara kunyika iyoyo kwemakore. Ndichasvika ipapo paaigara ndomupa mudondo. Ndiye achagara nekuti ndiye muridzi. Tapuwa naMwari, tapuwa chipo vakomana. Tobva tatenda, tobva taridza mhururu. Chinamato chacho zvobva zvanzi kana ndichazokutorai ndonogadzika pane imwe nzvimbo yandanzi munochengeta muko nedare renyu, tichinamata tichitenda Mwari. Zvino tauya kuno tadzidzisana kuti Mwari ati tinamate tichitevera izvozvo zvinochengeta nyika ino runyararo, tisina zvinotinetsa, tisingadistebhiki, tisingatarise zvese zvatinotarisa, takangotarisa kudenga kuna Mwari wedu. Iye atipa chipo tochichengeta zvakanaka, asi anotipa dendere pekugara. Ndo patiri kugara muno mupurasi rino iri. Kune mvura iri kunaya zuva nezuva, tinotoshamisika vamwe vachichema, asi isusu tiri kudya. Tine mapurojekiti atinawo esaya, ndo anotipa kudya kwose, hatisi vanodya nesauti. Kana tichinamata tiri kuno takapuwa muko uyoyo, kana anenge acharika, kucharika kubvisa zvataisa panzira apa, kana tati pane hamba apa apakwiriwe, iyo akakwira, ndiye atinozoti aiwa baba maita nemaune, tisudurukireiwo tisazoregedza kuti mvura iregedze kunaya. Vese vandomufamba munzira vasazodyiwa, ndo zvatiri kuda panyika pano. Tinotenda ivo vese. Mwari wendi watinozotenda kuti chitiitirai Mwari tirambe tichita sei, tichirarama. Zvino vaya vatinozoti chiendaiwo kunzewo kuvanhu, mumbonodzidzawo kuti kunamata kuno vanozonorwadziwa vava kunze, vouya muno manje votikokera hondo. Vaya havazouyiwo panyika pano vachinyatsozoona kuti vanava chii chaitika dambu. Tinozoti isusu chiuyai nehondo yenyu, youya yotirwisa hondo, hatizokwanisi kuzobudisa upenyu hwedu hwatinorarama tiri. Vanorwadziwa kuti vabuda mushuga, vabuda muovhu, votora matambudziko avainawo kuno voti ndo ari kuno. Mwana tikapuhwa mwana isusu, mwana anoenda kuchikoro chiya chekudzidza asina kupuhwa zivo racho, wokuti anoenda kuchikoro sekuti mwana anoenda kueri chikoro, chikoro chekutanga chiyachi, anoita gore. Wangu ini ndomutora ndomuti gore rino izvo zvimwedzi uno chienda undosona, mwedzi unouya chienda unotazigadzira mota, mwedzi unouya chienda unochengeta huku, mwedzi unouya chienda unoita zvakati, achichinja. Panopera gore uya achienda unopuhwa, anopuhwa chigauni chidiki chiya. Mwana wangu inini anenge akuziva kuti sipana, akuziva kuti mazai uinotse chinyasei, mushini incubator inoita sei, chingwa anochiwana zuva nezuva. Basa ratiri kuita panapa toita rekugadzira motikari. Inini ndini head mechanic panapa. Ndinenge ndichidzidzisa vanin'ina vangu, uyu nemukomana uyu vanogadzira dzepeturu, uyu neuyu vanogadzira dzedhiziri, neuyu ari kudzidza. Asi ava vakuti vane chidanho chavakugona. Pakugadzira motikari kwatinoita isi hatina kuenda kuchikoro, hatina kudzidza kuenda kuchikoro, asi takapuhwa zivo iyi nemweya mutsvene.
Mwari akauya akatitaurira, inini ndakaita zvokutaurirwa nemweya mutsvene munzeve dzangu mukuti iwewe Isaiah uchagadzira motokari. Saka zvimwe zvacho ndaita ndichirota, zvimwe zvacho ndichiita zvokunzwa munzeve umu tichitaurirwa kuti motokari inogadzirwa zvakadai zvakadai. Saka iyi motokari yatinayo panapa yagadzirwa nemukomana uyu. Ini ndiripo pakuzoitesta tione kuti yaita here. Zvese izvo zvakuzviziva. Paanoenda uyu achienda kugrade 1 kusvika kugrade 7, ini wangu anenge akuenda kuchinoita basa riya rakakura kudarika iye zera rake. Paanosvika uyu achinotanga, uyu anenge akutoziva kuti atova nemota. Uyu achirungodzidza chete. Asi panozosvika mwana uyu akuzosvika form 4, form 5, uyu anenge ane neimba. Imba ichazogara mudzimai, uyu asati ane chinhu. Uyu ane mari yokutenga imba. Ichazogara mhuri yake nekudya kwake. Kwagadzirwa naMwari. Zvino isusu tinonzi ipapa hatidzidzisi munhu upenyu sei? Tinodzidzisa munhu upenyu. Hatina watinozvanyirira. Mwana anochinja mabasa ese, kuveza, kuweredha, kubika mafuta, kugadzira fish pond. Tinayo hombe yatiri kugadzira kuti muhove mune kudya kwakakora kwokuti munhu anoita manda panyika pano. Zvino imi munoti tinofa nenzara. Hameno vanofa nenzara vasingazivi kuti Mwari wavo akavarayira. Munhu wese akabva nechipo chake kuna Mwari. Ndicho chipo zviri mumaoko memunhu ndizvo zvinodzidziswa naMwari kuti chiita ichi, wosangana nemakomborero. Zvino tinoshamisa. Hatina watinodzvanyirira. Atinodzvanyirira ndeuya atinozoti shamwari, iwewe suduruka zvako tizonayiwa. Tisazonaiwa. Isi toda kunaiwa zuva nezuva tichiwana mvura. Chibage chedu isusu chiri green. Nzara hatina. Musazoti nzara iriko. Iri kwamuri imi. Munotambudzika nokuti makasiya Mwari wenyu. Farirai Mwari wenyu zuva nezuva. Muchida kudzoka munouya muzvakanaka moti vanhu vaMwari. Ngatidzokerere tiite zvapakutanga patanga tiri. Tinotova zvakanaka nokuti uri munhu waMwari. Munhu wese munyika muno munhu waMwari. Ngatinamatei tisaizoita matambudziko. Hatinamatei tisazoita matambudziko. Isu tofanira kuziva kuti tine key yaMwari. Ndiani akabata key nhasi yekuti Mwari hatinamatei? Ndo manamatiro atinoita isusu tiri munzvimbo munomu. Takadzidziswa naMwari kuti anenge akanganisa munomu mukamusudurudza. Chero mukaenda kumabhaibheri, vakafamba nezvikepe vaya vakasudurutswa, chikepe chikazogara zvakanaka. Saka kana takusudurutsa iwewe, tinenge tichida kugadzika kuti chikepe chirambe chichifamba zvakanaka. Usarwadziwa, usazonopopota zvako. Usapopota. Uya zvakanaka kuti vanhu vaMwari, ndini ndanga ndakwira bhazi risiriro. Ndanga ndakwira ndakatakura zvandakatakura. Tinotenda kuti imimi dzidzaiwo. Sisi tinodzidza chikoro chaMwari, chikoro chemweya. Tendai kuti zvese zvamunenge muchinamata paya vanhu vanoda kunamata, namatai madzidziswa naMwari kuti Mwari okuti mwanangu itai ichi kuti uyu awane upenyu, itai ichi kuti imiwo ugowana chekudya. Imimi musazosiya, musazonamatiswa Mwari wamusingaoni, kana kuti Mwari asingakupi zvamuri kuda zvacho. Musiyei Mwari asingakupi zvamusingazobati. Isusu tina Mwari anotipa hove zuva nezuva. Ndinototenda kuti Mwari wangu andipa chekudya, andipa sadza. Izvezvizvi Mwari atipa chibage chakanaka. Vamwe vari kuchema nenzara. Zvino munozouya kupi? Tinokudai vanhu vaMwari, dzokai munoregererwa kuti Mwari wedu, Mwari ane tsitsi, Mwari ane rudo. Uyai, Mwari haamboti makashata, kana ina handimboti makashata. Makanaka, asi hamuzivi kuti mashatiswa naSatani. Panyika pano pane mweya miviri, pane mufungo futi muviri, mufungo waSatani nemufungo waMwari. Ziva mufungo wako, ziva kurangarira kwako kuti uku ndekwaSatani, ziva kufunga kwako kuti ndekwaSatani, kwaMwari ndeuku. Ndinoda kuti vanhu vazvizive izvozvo. Imimi mukasiya kunamatira vamwe vose pasi rose richengetwa, achazonamata ndiani? Hatizanamata dambe, ngatinamate kuti tese tigozofa tichichengetwa naMwari. Tinoda kunamata vanhu vaMwari zvine pundutso. Mwari anotipa chatinenge takumbira.
kuno hakusi kuKenani kwatiri kuno. Kenani iri kuHaifiridzi. Isusu kuno kutiri kuLily Farm plot number 6 ndo kwatiri tiri kurarama ikoko takapuhwa pekugara namambo wedu vaMnangagwa vakatipa pekugara kumazuva ataida upekugara ndivo vakatipa ndivo mambo vakagadzwa naMwari havana kuzvigadza vega hapana asingazivi kuti vakagadzwa naMwari hapana asingazivi kana Mwari ivo voda kuti ivo kana ivo Mwari wavakuda isusu vanotibvunza kune vakuru. Tatenda hapana kana akamboita moto musazotsvanga mhosva pasina moto nekuti munorangwa naMwari. Musazofarira kurangwa naMwari, farirai kudiwa naMwari. Zvakanaka kuti mutivenge asi Mwari achitida. Zvakanaka tivengwe nepasi asi Mwari achitida. Mwari akati ndoda kuti kudenga nepasi zvifanane. Ko zvino tiri kupuhwawo zvekudenga kuti tizviisewo pasi. Ko ino pasi pacho pavakuramba ko porambirei zveiye achiti kudenga nepasi pakafanana. Vanhu vaMwari, chokwadi chichabuda pachena. Musafuchira zvenyu. Manyepo ese achamhanya, muchamhanyisa manyepo. Manyepo achanakidza. Zvakafanana kana vanoimba vaya. Panosvika mukuru wacho vanotanga kumudira mavhu, omudira mavhu. Asi paanozopinda vanhu vakawanda vanotamba vakubuda dikita. Nemi hatifarirei kuti mutambo uyu wakanaka zvisingaiti. Hamudi kuguta wose ne. Vana vedu vari kudzidza zvakawanda kuno. Uyai madzimai edu aya munoti kwanzi haana zvakati ko mari yose yematsima yatinawo mafish pond chikafu chatinacho production nemafuta nezvatiri kuita zvese mombe dzedu nemukaka zvese nechingwa chatiri kutengesa iyo mari yacho tiri kumboisa ku ndokuwanda kwemari todya renhai mari yacho. Ko zvino kana imimi mati isusu hatidye mari, hakuna munhu anodya mari asi kuti tinodya zvinotengwa nemari. Hakuna munhu anodya mari. Tati hakuna munhu anodya mari. Mari imimi munotopomera kuti mari inoenda kuna nhingi. Muri kunyeva. Haambodyi mari. Iye anototambidzwawo mari naMwari yakewo yeropa rake. Umwe neumwe munhu akapuhwa mari yake naMwari. Idyai mari yenyu. Kana mukaidya muchipachura ndimeni. Musazoti vaya vachichengeta vapenyu. Nekuti ndinokumbira kuna Mwari ndipei nhasi ndapere ndichitutsirwa ndichiudza pakagara matsime. Tatiri baba panyaya yekuroorwa kwavana vadiki kuno kukerekenyu munotambira sei mutemo uyu? Kuroorwa kwavana vari pasi pemakore anotarisirwa kuti vange vachiroorwa kunoku munoitambira sei pamurawo yenyu kukereke? Isusu tiri kereke yaMwari. Vakuru vamunoona vaya zvavanenge vataura ivo vakagadzwa naMwari vari kutaura zvavanenge vapuhwa naMwari. Saka isusu tinogozosiyana navo sei? Tinozovanyadzisira sei isusu tiri muromo mumwe chete? Tinozonyadzisa sei isusu? Hatidi kunyadzisa isusu nekuti muromo wavo nemuromo wedu muromo mumwe chete. Muromo umwe chete uyu unogozotaura zvinovava nezvinonaka. Uri muromo umwe chete, hakuna zvakadaro. Isu tinototya. Mwari kana akati amai avakanganiswa. Ko imimi munotaura kane chirungu. Isu hatitauri chirungu. Nekuti hatisi varungu. Nayo varungu. Dai muchiziva kuti shoko rinonzi English zvinorevei. Zvinoreva kuti varungu vabvisa shona vachiisa zvavo vachifuchira. Ndo zvavakauya vachiita. Saka isusu tinoti aiwa tinoda chishona chedu. Zvino kuchishona kwedu tingaviga munhu tichiita sei? Ko tingazonzi kune tsikombi ku. Munhu kutorwadziwa nekuti kwedu kune tsikombi. Dziriko tsikombi kuno. Nekuti hamukwanisi kuzitora nekuti ivo vanoziva. Ndosaka muchidaro maakuchiva zviri kuno. Uyai tigare kuno zvakanaka vanhu vaMwari. Musarasika.
vanoenda kuna baba, vanobva vakarurama, vanoenda kuna baba, vanoenda kuna baba, vanoenda kuna baba, vanobva vakarurama, vanoenda kuna baba, vanoenda